Gore rino kuchachemwa chete, hazvina kana kutombomira mushe mhuri yeZimbabwe. Tiri kutambira mashoko panapa egood news dzavasanyatwe naOwen Mudha nauyo anoitwa Isaac Moyo pamwe chete naGodwin Matanga. Nyaya iri kubuda pari kunzi the United Kingdom has lifted sanctions on 4 Zimbabweans individual: Owen Mudha, Ncube, Isaac Moyo, Godwin Matanga and Anselmo Sanyatwe, as well as the state owned entity Zimbabwe Defence Industries ZDI. The Foreign Commonwealth and Development Office FCDO announced the delisting in a statement published on Tuesday 27 May 2025. The statement announces the UK delisted of the sanctions against individuals Owen Mudha, Isaac Moyo, Godwin Matanga, Anselmo Sanyatwe entity Zimbabwe Defence Industries. Ndo mashoko aripo ari kubuda iko zvinezvi ari kutenderera vakomana vabviswa pamasanction ende kuzvigananda tiri kuti zvigananda zviri kupemberera nekuti munongozviziva kuti varume ivava vane hombe dzakawanda dzavaivhura ende mainzwa kuti masanction ese aya akanga akaiswa kuZimbabwe anga akapiwa maindividuals, asi tiri kuona kuti UK this time around iri kubvisa kana kuti yabvisa varume ivavava pamasanctions. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika iko zvinezvi. VaOwen Mudha vanozivikanwa nembiri yavo, mese munongovaziva uchingobva nekugweru ikoko hodo inonzi touch the bomb chaiyo. Ana Isaac Moyo hatichataura zvakawanda. Godwin Matanga, mamuziva Matanga ndiyo kuita mbiri yekusunga nekubhana maopposition. Ndiye anga ari mukuru wemapurisa painzi pabhanwa rally. Nhasi hakuna ari kuenda kurally yacho iyoyo, manga makarejista kuti muchada kuzoita rally. Ndiye Matanga akanga ari mukuru wemapurisa ipapo. Sanyatwe kana manga makangano 2018 2019 paya pekungonzi masoja akangobuda akanopfura vanhu zvisinganzwisisike kuti vatumwa nani. Ndivo vacho vakanga vari magenerals panguva yacho iyoyo, asi iko zvinezvi manje vari kunzi vasvika pakurerutsirwa neUnited Kingdom. Tiri kuziva kuti mhuri yeZimbabwe haina mufaro panyaya iyoyi ende vazhinji vane zvakawanda zvekutaura. Vanhu vari kunyunyuta, vari kupopota, asi isusu kana matotinzwa tatotaura tinenge takungoti tikuzivisei zvinhu zvinenge zvichiitika, zvimafambira zvinenge zvichiita without fear or favor. Munozviziva kuti panapa hatina nyaya yatinotaura tichitenderera. Saka ndizvo zvinhu zvaitika hama dzangu. Musazoite zvekuudzwa kuzonzi hanzi, nekuti nyaya dzinozonzi hanzi kumwe tinoziva kuti vamwe vanozotaurawo vakuwedzeredza zvinoenderana nematauriro avanenge vachida kuita kana kuti maexplainero anosiyana. Ndinovimba kuti manzwisisa zvinhu zvaitika. So ndisati ndavhura hombe, ndisati ndakunzwisai something, kune vari muSouth Africa uchida kuregister company wobva waregisterwa wovhurwa FNB business account usina work or study permit, Education Research icompany inozviita pachena ende ishasha ndo vega vanokwanisa kukuitira kana usina work permit. Chinongodiwa chete ivalid passport. Vabatei panhamba dzavo dziri kushowa pascreen paflyer apo, mobva mataura navo vokuitirai. Ndatopedza nemisoo. Kune vari kuda kusenda WhatsApp audios kuti tizokwanisa kuplaya pachannel, munoisa panhamba dzandichasiya ndakaisa pascreen ipapo. Zvamanje manje sarai makateerera muchinzwa zviri kutaurwawo nemumwe muZimbabwean uyu. Halo kule ndirise mfana ndi Mr. D. Vana Zimbabwe tachema, takaungana, nyika takatora takaungana, asi hatina kudzoka takaungana. Vamwe vakasara mumasango, nanhasi hama dzavo hadzizivi kuti pakavigwa kana nemapfupa ari kupi. Mvura dzakanaya dzikakukura zvese, hakusina inonzi DNA yekuti vangu ari kupi. Zvese zvakaenda kunyanza uku. Maskeleton ese ari kunyanza. Taneta hachati zvinhu zvekutamba. Ava vanoita makuhwa avo ngavachiita makuhwa avo vachiziva kuti magedhe eZimbabwe ari kupi. Isu magedhe eZimbabwe tichamakiya. Ndakutaura Mr. D. Hakuna ndege chasimuka muZimbabwe musi uyu, ende hakuna ndege chamhara muZimbabwe musi uyu. Mamercenaries muZimbabwe kudhara vakatozvivharira, hapana ari kuzobuda. Tinoda kunyatsa kuronga ropa, hatisi kurida ropa. Takariona kudhara kuhondo manuku. Ndambotaura kuti vanhu vanoziva kuti chitunha chinonhuwa, ropa rinonhuwa, mbumburu inonhuwa futi, inonhuwa mbumburu. Taneta ndini Mr. D. Ini zvokuti vanhu vachiswera vachiti chichika, vanhu vaswera kutendekana kudidini.
The time is ripe. Vana vezimbabwe chipindwai nemweya wambuya nehanda nasekuru Kaguvi. Nguva iyoyi ndio yedu manje. Nyika yatongoimwa nemwana mudiki Sachamisa. What? Iwewe Mnangagwa wakabuda muZimbabwe ameno karudzi kakwe kuZambia ikoko wakanopinda muZimbabwe wangone makore mangani? Wakaponesa kuchekwa musoro uyo mani wangone makore mangani? Wotaura age yako unongati hatizivi age yako iwewe. Wakuzviwa dundundu. Wakavakisa chikoro kuZimbabwe kuZambia kumani iwewe. Asi muZimbabwe watadza kuvakisa chikoro. Vana variziva matanda. Asi Zambia varipa free chikafu breakfast. Vabereki chakugeza mwana. Komperekeza kuenda chikoro. Zvese breakfast lunch everything ikoko. Chikoro mahara. KuZambia kwako. Asi muZimbabwe mwawatibata kutibata kwiyo wazvitadza. Ndonzi Mr. D. Ini time yekuti ini nyaya dzekuti kwanzi vanhu tirambe chingotera zvakatika hakusina. Hakusisina. Futi haina kuipaka. Inonanga muvengi. Ndingapfuura mai vangu nini? Hazviitika. Ndingapfuura muzukuru wangu? Hazviitika. Ndingapfuura sekuru wangu here? Hazviiti. Kana angova atezvari kanani. Futi chananga kumuvengi. Zvikananda. Ndini Mr. D. Because vanhu vanonyarara hazvoti kunyarara kwavoka zviri kuvanakidza. Zvava munhu apasirwa imba yake yatora 10 years achivaka achiunganidza gredha rouya ropaza. Imowo futi vana veZimbabwe misvinurei mani. Pati mukakate dhiraivha wacho mani mimuswa nyai.